Chiruma chatotanga kai. Karamata pasi pemuchakata. Vacha pamuhacha. Nadapi. Mushagadi mukuru. Sekuru vevazukuru. Da tichisangana ipo pano pachivhiti-vhiti padzangara redzimu dzangara pandinokuradanurirai nokukurudunurirai vurudu nevulengu nebutedekude romuzukuru wavo nasekuru vachijuru jamajuru pachu ngano Nasi ndine rungano runoisonakidza runozipa rwanoda kukupakulirai iyemi zvana zvavatete vangu zvizukuru zvibvi madzimba ngano yanhasi inoyi mutongi gava maenzanise ngano zvakadai zvikadai nerimwe gore ramakore amakare nhunzi dzicharuma kunge nyuchi, nzizi dzichayerera dzichikwidza makomo, nembwa dzichakumbidzana fodya navatenzi, kana idzo mhuka dzichataurirana navanhu. Zvakadai zvikadai paivapo nechimwe chikara chaikara, chikara chesango. Chikara ichi yakanga iri ingwe kana kuti mbada. Mbada yakarura musango imomo ichirya zvese zvinoryiwa, ichirya nyama yose yayaivona. Mhuka dzese dzakadopera kuryiwa nembada iyoyi. Ingava kamba yairyiwa, shuro yairyiwa, makava airyiwa, bima, mhembwe, mhene, mhuka dzose dzaitorya dzichitambira kure. Zvino mbada ipa yakavona kuti mhuka dziya dzapera kwangosara shoma musango. Nekuda kwekukara kwayaita, yakafunga zano rokupindira zvipfuyo zvavanhu ndokuchitanga kufamba ichienda munharaunda dzakavakidzana nesango rayaigara, ichindopindira huku dzevanhu yairya, ichindopindira chero nekatsi yairya, kundoti imbwa yairya, mombe, mbudzi, hwai namadhongi yaingorya ichibubunya. Zvino munhu haungamugone. Ndokubva vanhu vagara pasi namambo wavo vakaronga zano kuti toita sei nechikara chatiparadza ichi. Zvikanzi nevavhimi vakanga varipo. Mbada ingatinetsa kuti tiunganire nembwa dzedu, nyangwe dai tina mapfumo edu netsvimbo. Chainoda ndechekuteyewa musungo. Ndokubva vavhimi varongana, ndokubva vaenda kundoteya musungo wavo mukati mesango imomo, ndokudzokera kumba. Zvino vambada vangu havana kunge vadini, vakazviziva kuti ndateyewa rimwe zuva gava richadambura musungo. Munzira yokuda kuenda kumisha yevanhu rimwe zuva, mbada iya ndokubva yabatwa nomusungo. Rimwe gumbo mudenga hatu, musoro warembera pasi. Yowe, ko chii chaitika? Itarire kudai omudenga wanike yakabatwa nemusungo wedhibhura kuti tip. Yakungorembera, ichingorembera, zvinokurembera kusikuwa. Saka yaisakwanisa kugunzva pasi. Asi zvino yohwera yakangorembera kudaro here. Zhara ikati wakandiisa kupi? Yohwera ichihwa zhara. Kwasviba. Mangwana anoedza mashambanzou. Yava nezhara. Apa yava nechiveve. Haichazipo kutangira mbada iya. Ndo zvinonzi gona wake. Kana mbada yaifunga kuti ndicharya mhuka dzose ndikapedza pasina chinondiwana, ko payakazoda kundopindira zvipfuyo zvevanhu chakazoiwana ngwarati. Zvino yakanga yofura ivete. Mhuka dzomusango padzakazviziva kuti chikara chiya chesango chakanga chabatwa nedhibhura revanhu, dzakafara dzikapembera, dzikaisohoredza zvikadii. Asi dzaitambira nechekure, nokuti dzairya kuti kana kuri kuti mbada iya ikazodambura dhibhura, yaidzisvetukira nezhara yainenge inayo, yaidzipedza dzose kuti fu ba kwauhau
kulira kwedabwa ngano kudokumbira mbada iya naiwe ndisunungulevo kamba ikaramba shuro ikaramba naiwe katsere naiwe gwizo naiwe mbira hapana kana mhuka yakabvuma. Zvino zvakazoti nerimwe zuva mbada iya yapera nezhara yatomirira kufa ndokubva yawa mutsindo ndokupepuka ndokubona munhu chaiye ari kufamba achiuya nekwairi. Ikati pangu papera kuda ndakuzobayiwa nepfumo. Zvinowanike munhu uya akanga asitoriwo muvhimi aitofambawo rwendo rwake ndokubva avona mbada iya ndokutovhunduka ndokundomira kwakadaroko achitoryawo kuryiwa nembada. Nyambisirwa akanga asiriwe mudunhu iri asi aitobvawo kune rimwe dunhu achienda kune rimwe dunhu nokuti kareko kwakanga kusina zviguruguru, kwakanga kusina dzimotikari idzi, kwakanga kusina kana zhira dzavako idzi dzetara, kwaingova netunzira twetsoka-tsoka ende twaifamba tuchipinda nomumasango nokutsemura nomumakomo. Saka uyu munhu aibva kune rimwe dunhu rekure achienda kune rimwe dunhu rekure ndokuona mbada iya. Haana kuziva nokuhwisisa nhoroondo iri pakubatwa kwakanga kwaitwa mbada iya. Svikanzi nambada, naiwe munhu ko ndisunungulevo. Munhu akati ini kusunungura chikara hazvigonizve. Ko kana ndikakusunungura unozondiryazve. Zvanzi bodo ndogokuryire chinyiwo watondinunuravo. Dai uri mumwe waindisunungura saizvozvi ndotokuita shamwari. Kana ndakuita shamwari ndinenge ndotozokubatiravo zvokurya, ndotozokubatiravo nyama. Imbada iri kunyengerera. Vamunhu vangu vaya kana kwaiva kuri kupusa kana kuzungaira nokuti tinavo vamunhu vakadaro vanoteerera vavengi vavo vasingazoiti vanogona kuzopandukirwa. Ndokubva munhu uya akwedera pedo ndokusunungura gumbo rembada riya padhibhura. Mbada ichiti pakadaro pasi kurupu ranjanja ichinoti bengenuku ndokubva yamira pakadaro apo ramutuku yozunza-zunza. Yotarira kuona kuti pane pakakuvara here wanike hapana. Gumbo riya rakanga rakabatwa nechiveve zvino ropa rofamba ichikamhina zvishoma nezvishoma ichienda kune munhu uya. Munhu akafunga kuti kuda tiri kumundikirana mumufaro neshamwari yangu itsva. Wanike mbada iri kutofungavo zvimwe. Zvikanzi nambada tsvatuwaro nhasi pako papera. Zvikano munhu ko wakuda kundiryireizve ingatawirirana. Zvikanzi nezhara yandinayo iyi iwe ndiwe watova nyama yangu. Papi pandanga ndichariwana simba rokupinda musango ndigomanya ndichidzingirira nhembwe, ndigomanya ndichidzingirira bima kana ngururu, ngwiranondo, mbizi mbyena. Iwe munhu uripo pedo neni uye takatombundikirana saizvozvi. Panguva iyoyo mbada yakanga yatobata musoro wemunhu nemazinzara ayo anga abuda akareba nokutesera kunge egwerekwete. Rute rwakanga rwotodonhera pahuma yomunhu uya. Mbada yakanga yafunga kumubvarura, yaitoda kumurya panguva iyoyo kuti igowana simba rokuzonovhima dzimwe mhuka. Ngano. Ndo patinodzidza kuti dzimwe nguva moyo chena unotsitsirira, tsitsi dzimwe dzinourayisa. Zvikanzi nomunhu, hongu uri kuda kundirya, asi usati wandirya ngatimbotsvaga anotiyananisa. Ini ndinoona sokuti wandidzvanyirira. Ndo zvakanakirawo munhu. Ende ipapo vakuru vedu vakatotidzidzisa vakati ane muromo haafi nezhara, ane muromo haarashiki nzira, ane muromo anowana pokutiza napo mhosva. Ngatitsvage anotiyananisa. Zvauri kuita izvi uri kundidzvanyirira. Ndokumbiravo kuti tingowana umwe, vaviri kana vatatu vatinovhunza kuti zvinokodzera here kuti undirye. Zvikanzi nambada tsvaka.
asi medzisiro yacho ndichangokurya chete nokuti uri nyama yangu. Ndokubva voti fambe. Vakambosvika kure here? Vakasvika mutuzhira twaiteererwa nemunhu iye uya. Zvikanzi nemunhu, naiwe zhira, dandanyika, dotibatsiravo. Dambudziko rangu nderembada ino iyi. Ndawana yakabatwa pamusungo. Ndokubva yandikumbira kuti ndiisunungure. Ikati haizondiryi, ndokubva ndaisunungura. Zvino ndaisunungura yakuti yakuda kundirya. Zvakanakavo here? Zvinokodzera here kuti indirye? Zvikanzi nazhira, hekanhiwaro munhu. Ndaitoshaya kuti ndokubatira papi. Imi vanhu, imi munobutsinye zvikuru. Munotitsika matama edu kunyanya makadhakwa. Mukadzadzarika motsika uku. Munotina zvipfuyo zvenyu zvichifamba nepazhira pedu. Munokweva ngoro dzenyu kana zvirei zvenyu makatakura matombo nematanda anorema muchitikuzura misana yedu isu vana zhira. Ryiwe uri nyama iwe. Zvikanzi nambada wazvihwaka uya ndikudzature. Munhu akakumbirazve. Zvikanzi haiwa naimbada, ngatitsvage wechipiri kana zvarambawo ndirya. Zvikanzi ngatitsvage. Vachifamba kudaro dzadzara uyo azendama pamuti womuzhanje. Zvikanzi nhai muzhanje, titonganisewo nyaya iyi. Zvikanzi chii chaitika? Mbada ndiye munhu otaura. Anga akarembera paDhibhora. Zvikanzi ndakatomuona musi waakabatwa neDhibhora kusvikira nhasi. Uye ndakatoona mhuka zhinji dzichingomusiya, asi iwe ndowazomugona wamusunungura. Zvikanzi hongu, saka arodawo ndirya. Zvinoitawo here izvozvo? Zvikanzi namuzhanje, ini ndanga ndichitoshaya kuti vanhu ndichakuonerai kupi. Tine chigumbu isu miti yemusango, kunyanya kana sesu mizhanje. Panguva yatinobereka mazhanje edu, munobuya muchizunza, munotora kana matombo anorema, muchitiguma, muchitikuzura, muchitikanganisa makanda edu, matumbu edu nemisana edu. Izvo zvitarisa uone mavanga ese andinawaya. Ndimi vanhu munotikuvadza. Munozviitire chii? Munomboteerera here kuti tinorwadziwavo? Titorivo neropa. Tinenge tisingazvikanzi pedzezvo namuzhanje uya. Vana vedu pavanodonhera pasi, vamwe vanenge vaibva, vamwe vari vambishi, vese munongotora muchienda nawo. Hamumbotitendivo. Pane musi mumwe wakambodiridza musi womusango. Zvikanzi bodo. Zvikanzi saka ryiwa uri nyama iwe. Mbada ndokufarazve. Zvikanzi ndorya zvangu nyama yangu, ndozviryira. Zvikanzi bodo. Ndokumbirawo kuti ndichivhunza kekupedzisira. Zvikanzi wakunditambisira nguva. Chivhunza gava uyo ari kudarika. Gavavo akanga achiteverera nyaya iyi. Aiva nechigumbu chaaiva nacho pana mbada. Ndokubva asvika. Zvikanzi bvunzai, ndatomirirawo kubvunzwa, ndini ndichamirira mhuka dzose. Zvikanzi yekanhiwaro, inzwa hako gava shamwari. Ini ndasunungura mbada iyi yanga yakarembera paDhibhora rakatewa nevanhu. Mbada ndokubva yatondivimbisa kuti haizondiurai. Asi pandangomusunungura ndokundikwakukira. Yezvo oda kutondirya, kwai ndiri nyama yake. Zvikanakawo here izvozvo? Titonganise, iwe mutongi gava, maenzanise. Zvino gava aizikanwa nenyaya yokuenzanisa nyaya dzinenge dzanetsa mukati mekurarama kwezvikara, kwemhuka, kweshiri navanhu. Zvikanzi wati chinyi chaitika naiwe munhu? Zvikanzi ndati mbada yanga yakarembera, yakabatwa neDhibhora, nobva ndaisunungura, zvino yakundirya. Zvikanzi zheve yangu imwe haisi kunyatsokuwa. Watiwe wanga wakarembera pamusungo, ndokubva mbada ichitozvifambirawo zvayo, ndokubva yakusunungura. Zvino manje waakuda kuirya. Zvikanzi bodo, mbada ndiye ari kuda kutondirya. Zvikanzi zvadii kuti tiinde pazvaitikira, nokuti zvimwe zvinhu zvinoda tichiona maitikira azvadii zvaita. Saka ngatidzokere kumbori kure here ndimbada uyu, apo paseri pechisango icho. Ayavo vatungamidzana, mbada pamberi, munhu achitevera, gava kumashure. Vasvika pamusungo uya weDhibhora.
manike Dhibhura riya iro rava mudenga sezvo ranga ratoregedza kare mbada yaro. Zvikanzi naGava, tasvika mati Dhibhura iri ndiro rasunungura mbada, zvino mbada yakuda kurya Dhibhura. Zvikanzi bodokani, ndanga ndakasungwa gumbo rangu nambada, ndanga ndakasungwa gumbo rangu. Zvikanzi ko nhai sekuru mbada, ko chingotitaridzai kamasungirwo amanga amakaitwa. Zvikanzi totobatsirana kudhonza Dhibhura racho niridzike, ndikutaridzei. Ndokubva radhonzwa, ndobva radzika. Zvikanzi sara rakadini? Zvikanzi ranga rakasunga gumbo rangu. Ndokubva zvaita sei? Zvikanzi ndokubva munhu ofamba achisvika achitobvawo kwaanga achibva. Zvikanzi iwe munhu chifamba uchisvika tivone. Munhu ndobva ofamba achisvika. Iwe mbada chirembera malemberere awanga wakaita. Mbada yo ndokubva arembera paDhibhura. Zvikanzi right. Saka chiri kunetsa apa chii? Zvikanzi no munhu, saka inini ndasvika napanapa ndokubva ndasunungura mbada. Zvikanzi usati wasunungura mbada wanga uchiendepi? Zvikanzi achitoendawo kwatezvara vangu uko mhiri kwanyazvidzi. Zvikanzi chifamba kauchidii uchienda, wakamirirei? Chifamba kauite zvawanga uchiita. Iwe mbada chisara wakadii? Wakarembera malemberere awanga wakaita usati wasunungurwa pawazoda kurya munhu. Munhu akarova tsoka dzake gotsa achimanya kuita ushamwari nemhepo. Chiripolipolyo akanga atoti mumapiripolyo iwawo pfocho. Hapana akazomboziva kwaakaenda nako. Mutongi Gava ndokubva vasara zvavo vakatarisana nembada iya. Zvikanzi takugona iwe mbada. Dzimwe mhuka dzanga dzatoswedera pedyo ndokubva dzaungana kwakuchitanga kufara dzichipemberera. Vambada vangu vangorembera paDhibhura. Zvakaiwana ngwarati musi iwoyo Gava rakadambura musungo rikazousungazve. Ngano. Ndicho chidzidzo chikuru chanhasi vazukuru chandati ndikurira danho rirei kuti rimwe zuva Gava rinodambura musungo. Pavunhu hwako ihwohwo pangwarire.